Asakafamba makilomita baba. Regeni mbokudzai zvatakaita rimwe zuva ndichitsvaga basa neimwe shamwari yangu yainzi Wisman. Pana imbwe. Tsvagawo. Dzakavepo. Tona papi do. Hello. Ikutsenga bhonzo. Pane vanhu here? Mhuka dzacho dzinenge dzisingarumi. Venga tsenga bhonzo ichona. Pane vanhu vakuru here kana pakabva pauya chimwana chekreshi. Tingataura dzei nechimwana chekreshi tichitsvaga basa. Kubvapo apo ino unotishidzira vanhu vakuru. Uya panapo. Mana zvingoshidzirwa zvivana zvitoko zvisina basa. Tikutsvaga basa. Tinoshanda. Shanda. Zviri patu. Ona machongo. Pana basa. Chongo yekudya mhodzi dzechibage ufananina. Zvakangofanana. Mumwe mwana adedza mumwe mwana. Inde motishidzira munhu mukuru kana munhu ane ndebvu panapo. Hai iwe nyenga wakati rega utipa mari chero ukangotipa chikafu zvatowapo. Patakabhaisa ndepekuti takambofanira kuzorora pagedhi pacho pevanhu pataitsvagira basa. Tikawanikidzwa tiripo takarara nemanhede zvikanzi ndova kutsvaga basa ira. Yes. Ndima komana. Asi basa randina rakapisi job. Ukapisi tomada kama pisi. Tomada. Usindaona kuti alright. Tindaitisa. Ayo bado ni majob. Mapisi job ndokwedu. Ayo unoda so muzisi. Toda toya na equipment re. Uyembe dzakapfeka, uyanopfeka maluvi tonu. But idzi ndedze basa idzi dzapfeka idzi. But pamwe pesa ndombopfeka aya ma didas nema anoguma chiyangwa. Manike. Alright. Right, abasa yacho riri panzi. Ora. Saka ai mirei muta. Ndachida ndizikana takumhanyire. But panapa tavingira mari. Handisi yangu handisi kuti takumhanya. Ndachida kuzoti pisi job racho ndere mari kana chikafu. Tikutamba. Aiwa mari chikafu chewe. apa pamari apa ka. Bosi unoziva madzimai ndo mabati vehomwe. Andozviziva. Chero mama wangu ndova ndibatira mari nchienda kukireshi. Chero ndiri kukireshi mama wangu vaindibatira mari. Chero $10 chero wozorega undipawo. Let's go fit go. Matwe yako ari mu room ako and then iwe wosagara matwe isirek. You be ZIM soon. Mbire then uzoita some matwe after. All right. Bye bye. Sorry. Mugudi okay. Ukumanyire. Ndakatoya ngamuri. All right. Chanzi. Mugudi okay tinga. Keji. Yana riko? Ndakafunga zvimwe zvinhu ndikati ndikaenda kuchikoro. Ko baki. Anzi mukundi. Nayo. Asi unofanira kugara pasi. Aiwa unrejecta. Makizi mdara. Makadini. Asi mukakusha mwana. Kaita ndodzimaya. Mama mashayo yembe dzirinane dzekuisa uzona vayenzi. Ndidzi basa. Anongona majombo itori company one family company. Papa. Basa dzakadai here veduwe. Unofunga kuti muri mbasa dzati. Ndina mari iwe. Itaso. Company one. Mavone piko baki vanhu vakadai. Shika chitoto Basa. Papa basa riva. Apa ndanda ngonongoti nemutu. Na mari ratobvisa.
Okana marira munobvisa. Zvese tokwanisa ku Sika pakachena. basi. Urupinda busy rekutsvaira pa. Kumanje ndokubasa kwedu 2 minutes makotisiya panapa. Apa urupinda busy rekutsvaira. Asi makatsvaira ka. Mutori kutokukanganisa iyo. Kukanganisa. Ako ayari muzobva sei manje. Hazvinetsi wisma. Mudenga achidzokera pasi. Inontora demo timuteme izvezvi 2 minutes. Pakutema apa mako. Baki muti wakasiwa na sekura. Pakutema apa abaiti. Mukatobvisa mashizha. Takanza tifanira kutema muti tofanira kungobvisa mashizha chete. Ndevasekuru vakasiya vafa vakati kwanzi musateme muti wangu. Achikuda kutemwe kose vakausiya kuti tipagwana tichitema kafarena zvikudenga kana ukiineko kwamara mino kwamara. Saka nawe ngenetsa inawe mari man. Mama vatimari kwapo. Iyo wangochara zotanzi kana ka 50 but 50 yakawandisa. 50 yakawandisa itomboiti. Ndati kunyaya dzemari madzidza kuti pamusoro ye. 50 ai. Bege zvinoitika kutaura chokwadi michireda yanga iri 100 muti wakakura uyu kupruna. Tingapuruna nemaoko. Pacha mukuti mungakwanisa kupruna zvese izveri. Ndizvo zvanga tichida here kushanda. Ori ama maita basa. mati muri da basa kai. Wisman ngatitsvage. Ngandingoshingirira ndizvo zvanga. Aiwa maita basa togona kutsvaga ku next. Mati muri da basa. Basa hande Wisman hande. Ore imi muda mari. Na Ngade mari. Pruna futi. Kana ngoshingirire muongo. Aiwa Wisman mari toida. Aiwa mari toida but hapakaipa. Nomaninzana kumongo wangu. Iwo chirega uchema mano unozowedzera uchaka. Wakumana vari serious nebasa era. Asakafamba makilomita baba. Subscribe Hasta PV on YouTube to see more videos.